is the result of failure to manage my primary elections in the party Katika Rwanda Matanga. Zvekuti maprovinsi akapiwa basa rekuvheta maCVs. Imwi manga hakasi political ndokubva maita tisiri that. Zvevamwe vanhu vakakasinenge pati vasingatongozivikanwe kungangovhurira munhu wese kuti apike. Vamwe vacho nhasi vari kunezvisa vanhu vakabvisa mastikazi. Vamwe vacho vakapiwa marizosi akanga atova personal asaidi kunokambirira pati. So committee yati emanji adherence to laid down regulations dzepati. Kunounzireko maregulations acho kana musingazoda kumateedza. Kana musina nekumateedza ekogara ematino ari kuonawo maapidi vanhu vogara vaziva kozi kwamamisha mane problemu yekuti vakanga vavheta masivigai vaakurengwa nevakazotidzwa nepolitical vaakasekwedo vaikabvhanda vamwe panze ive political ndivaakuda kuvatsveni isu tanyangara muzva.